kwenda 3 days dagatezane. Zvanga zvino uchapupu kuti uya ari kunyeka. Maibata shokira maya ari kunyeka. Bonde ndolide. Chatangamira. Andira problem no vana. Asi awa vanohacha. Mukona chivanga ichi. Kurowa ni tipoto. Vanohasha changamira vanohasha. Zvese zvamakataura kuti tiita pana kana chimwe chete chitikaita. Ndakati musoro wako wakazara tsvina. Ndaitarisira kuti mudare uchataura zvine musoro. Taura? Bonde harisiro rinozviraramisa. Inini ndaifungidzira kuti uchataura mudare kuti yai mutigwanise zvinhu. Ipapo akataura akashatirwa achizvigogodza mumusoro. Asi maonero yangu yanga ariyo kuti ini ndiitewo hasha kunge dzangana. Iwo barika kuita hasha. Ndarega kuita hasha. Akati uchazviona. Ini ndakabva ndadzokera kuna Ankubvu. Ankubvu kumba hakuzi kugare. Taura? Okay. Ankubvu kumba hakuzi kugare. Ndoita sei? Maitiro ndochimbo ndochi. Ankubvu wakati ichitsvaga kurarama kuti sefu. Kusvika dheti ramakatarirwa namambo rasvika. Chokwadi ndozvandikaita, ndakadzokera kuye kwandaibva kumunin'ina. Ndakutya. Kurara? Ndairara tesasi kumbezi ndichirara neranga. Ndaibuya usiku. Wairara wakapfeka here? Ndakakutenda urara usina kupfeka. Waimbonzi urara wakapfeka. Ndakakutenda urara usina kupfeka. Ndakasimundwa akazi vari kutanga. Chapwititi kuva chatanga. Saka ndakaona manje kuti chinangwa chekudenhewa ichi kana kuti chokurohwa ichi, uyu mabi angu ana advantage yekuti akazvitakura. Ini ndakada kuita chisimba chokuda bonde kunge mhuka. Ndinoendewa mapurisa. Ndonzi baba mukushungurudza mukadzi. Ndakaenda kucheri. Kana nhasi uya aigona kutokuudzai kuti murume uya akatozondihwisa ari kujeri izvozvo, kuti mimi muchigamuchira kuti aiwa uya aitohwisa kuti aite bonde, hamuzozvitambira. Now discuss. Pamusoro. Panyaya dzese dzari kutaura. Rinyaya yebonde. 3 days takasuskidza. No problem. Patava kuno matitende mugara zvakanaka. Mushe. Mubvunze kuti ndakupa bonde. Andina kupa bonde 3 days takatedzana. Ndaenda kunesi. Nesi mumwe nomumwe andipemba totanza kanditi nesi yangu chichi. Ndezve kunyeba nesi takatomwa yatese. But ndakazongodzwa ndiyanyama nesi yake yamera. Makagara kuno kunesi yenyu garden iri kutoita se iri kutooma. Svika nini ndakuenda kunofollowa nesi yangu andirika. Musiwo yakabva kuno kundipanga transplant. Ndaenda ndikati mba muno vamuna ufu. Baba anobuda 5 o'clock kuseni. Achidzoka 10 o'clock.
ari kumba kwabanini every day anobuda 5 kuseni achidzoka 10 o'clock ndamuka ndisuza kuti munhu ane plan yei ndaenda kuno transplanta ndisi atera kunesa anobvunza kuti ko chikafu ndikati nanomboziva kuti mune program dzekuya kupi kuno maneri ndakasvika kumba ndakabika sadza hanombo inodya mangwana kuseni ndakabika sadza ndikaita 3 days ndichibika sadza kumba hakuna munhu ndikati regai ndisiyane nazvo ndanyarara nyaya yakazouya panhau yemari kunzi iwewe ndipe mari ndibhadhare pambu yafa ndikati ko imi munoti mari yepambu yafa ko ingawani $20 imi mamuna mari ramzi ndine 100 ndikati madi kuchinja iyoyo zvikanzi ndipe yawinayo ndikati handikupeya ndinaye nokuti ini ndakakudza kuti dakuenda kuchipatara kusikana muna kundipindura makanditukira makati nhumba isingizikana nehama dzangu saka ndine mari yendi kuti ichengetera izvozvo ndabva ikoko ndo mari yasara chinhu ndaichatenga preparation akataura kuti kweiwewe kudari ukaregera chiitaura kuti murume handichamuda ndikati na ndangotaura iwe panosaida ndouchaita sei uchiri kugarira chii panapa nevana vako nyaya dzese dzakataurwa panapa hadzisizi nyaya dzikunesa kumbako kubva August nyaya ikanesa inyaya yevana 1 August kuti ina ndichada vana vako pano ndakati inini kana mati handichada vana vangu pano zvakanaka inini vana vangu panapa ndosimuka nokuti inini vandokwanisa pano vangu hapana zvanzi nyaya hauna mhinduro nayo nokuda kwokuti ndichanotanga ndanodzana chezvo iwe hausati wane mhinduro nayo kubva ndagara August September akunopera ndopakanotumwa asadombo kumba kwedu kunzi ende munotaura kuti vana handichiite se handichavada mhinduro yakauya ina handiite se handizive kusvikana nhasi pese papo ndakangonyarara asi inini manje ndakutukwa each and every day pandikauya mashoko agara achitukwa hamuna kundoanisa mukana ndakanyarara nhasi ndadzoka ndatova nehemari zvokunzi iwe chicha ukurambira uchitendera panapa imwe ndakakudzakara kuti bva panapa nezvivana zvako washaka kuenda here nezvivana zvako ndikati inini kokuenda ndinako asi simba rangu chete ndirandikuita se ndandiri kuda ndinowana start nechi nevana vangu iwe zvangu zizoti hausi kuda nezvangu ingwani kudari takabva mari mwezi huu ko vakadii vakataura zvese izvozvo dai ndakabva kuti zvangu ndakasimuka kana ndiri kukunyangarira pano zvanzi kumba kwenyu kune nhamo hakuna kana chi izvinezvi kumba kwako chitemba kuenda kwaane mushandi tikati kana katonzi kune mushandi because pamba pari ndiri kuenda pamba panzadzi yangu apagare munhu handina makore ndadzoka mumushamu ndakamboenda 2 years mushure mokunge ndaona kuti mugariro kuita vana vangu panapa hongu nzvimbo ndinaye asi vana vangu havana nzvimbo ndakaenda akanditeera iye akanditi tidzokere kumba nhasi 2 years adzokera futi sentare munzi panapa hapana ibva panapa nevana vako saka ndiva ndikuti shamwari inini kudzokera ndinokwanisa kudzokera ende vandopaona vangu hapana ndipe simba rangu ndikwanise kuita sei kudzokera mimba sheshe handina akandidza kuti hama dzangu hadzizviziva nezvemimba iyoyo hadzizviziva wakadii hapana kana hama yangu kana 1 plus hama dzangu dzese dzikutotaura kuti iwewe ibva pano amashida ndongawe tikati kokana hama dzenyu dzakutaura kuti ini ndipe ichiri nyaya yevana chete here kana kuti makatogarani inini mimba inonzi inodzwa hama here handizive ndomashoko andikataura ndozvandakaudzwa mushure manzi ndati kadhi iri ndanzi ndiende kusikani sikanzi ina handizviziva handinei nazvo zvikunzi ende kusikani nokuti mimba hauna kundodza ndikati mimba iyi hongu hatina kuironga nokuti dambudziko yakatoya nedambudziko ini pachangu mimba ndasingatoida but iye dambudziko anoriziva rakaitika svika ndamudza kuti ndozvaitika akati koingaone ndepa akati mapiritsi yaishandisa kana kuti mushonga yashasi aina kushiyasiba ndandashandisa dhepo anditanga kuita fanati ndaenda kuchipatara zvikanzi siyai ichi dhepo mirekerechi mapiritsi handiti ndovanapuwa mapiritsi ebva aita sei futi kubva aramba vandadzokera kumba zvikanzi imimi pari zvinhu zvatichakudai kuno munofanira kuenda kupi kuhospital tsvagai mari mutobhukadha kunofanira kuenda unoona dhokta ini mari ndakaishiya kubva ndangobatsirwawo mukati uyo ari kurara newe chete ipapo ndaitobvunza kuti nhasi zviri sei ngo nhasi makanyanya here nhasi iri kunyanya here kusvika nini ndabatsirwawo pandakabatsirwawo kunze handotozatoti kutobatsirwa ndokutowichi ende ndichipora nenhumbi bvaita sei asi ndikunzi hama dzangu hadzizviziva saka ndisizoti hama dzacho ndandinodzisuma musumiro hwayo chakamiri dambudziko ndirokuti mumba munenge muri vangani munenge muri vaviri dai zvanga zvino uchapupu kuti uyo ari kunyepa maibata shuwa kuti amai ari kunyepa bonde ndolide ava vari kunyepa havana kuda kuteedzera zvamakataura zviro vakabva kuno anohasha koini handipengi kai dai angati chokwadi chavo kutaura kuti inini handichada vanhu
ningapatauke pamba here handindodzinga vana vacho ndiopatauka vanhu zvino ndini kutopatauka kutya handimukuzvona kutya changamiro handina problemu novana asi ava vanohasha mukuona chivanga ichi kurohwa netipoto vanohasha changamiro vanohasha hakuna chakanaka kundeka Orang mulugara ku. Mulugara ku. togara kumba kungwara Pane imba ngari? pane 4 Kicheni iripo. Kicheni iripo. Asi omukadzi wako unomuda? Unomuda? Asikatsika tisati taenda ikoko apa zvese zvataurwa ndachida kubvunza mubvunzo wani vamunini varipo pano kuti mukoma wavo tandinawo munomudara handiti zvakanzi nemugara zvakanaka handiti toda kubvunza kuti vakaita mazuva mangani usati abva kuno ndomusi wakatanga kuona here mukoma wavo titsvaga tikafumba kwavo Pambiri. Pindura. Tuze tindo chino chokwadi chinorarama. Amsoro changamira. Ndobara kukutigera ipapo akasimukimbo kuti aurukoma wangu avanameguru wangu. Mararamiro yawo yese ini ndinomaziva. Asi nenawo yekuti ndipamwe ndinoperera kuti ndirishi. Changamire zvese zvikuitika pamusoro wangu naameguru. Hapana rudo. Vanhu vechekutanga avadanane vanhu vakafuratirana kare asi simba rekuudza kumumwe kuti inini handichabuda ndorisipo. Chekutanga chandingakwanisa kutsanangura ndechekuti amai guru vakauya mukati memusha vainaa vachiunza fertilizer vachiunza zvese mukoma vanga vasati vakurima fodya asi vaidzidziswa vachiudzwa zvekuita nani naamai guru nekuti vanga vane zvese. Saka amai guru vakanga vachiudza mukoma kuti chienda unoita kuti chitema mitemo chidai ndakugodai. Saka vaikontrora vachiudza mukoma. Saka ndikaona sekunge zvakaramba zvichizoenderera sekutsanangurira kumurume wavo nhasi uno ava fodya vaakuiziva vari kuti uyu mukadzi uyu akachenama anonditi handitorewo sani sababa muchidimbu zvakafanana nepanesi pavataura kuti ndakaenda kunesi ndakanzi nesi yakuoma ava ndaakuita zvaundega ndakudiridza ava mukoma zveshuwa vakuita kumba kwangu zvese vachindiudza mukoma kochii amai guru vari kutransplant nevamwe vanhu koimimi zvikanzi vandirambidza kuti fodya yangu musabate nesi yavakamwaira mugadhini mangu nesi yakamwaiwa namukoma ava ndini ndakavapa mukoma sesituation yamuinayo amai guru vari kuti nesi yava havachada kuti mubate. Saka mucharima chii kana ivo amai guru vakwena urongwa hwavainahwo hwavo hwanga hwatori hwekugovana zvinhu kuti ngatigovane zvinhu yotorawo kwako yotorawo kwako chiyameno wavo ndiye akaramba zvimwe zvese zviri kuitika izvi hapasisina rudo apa changamira. Ndoda kubvunza mubvunzo mwachiri wakadaro. Hapasina rudo musi watakavati vaende munogara zvakanaka vaite bonde musinzi airana nehendu vakazoita seukazovakaravavesa tichibva pano tichisvika pamazuva manini ndakauya nemudhudhudhu ndina mukoma pameguru kwayana vakanga vakakwira mumota muno ndobva vanoburukira pamazuva manini pakuuya kudare vakauya sei pekuuya kudare handisikuziva kuti vakauya sei asi tikazosangana kuno. Iwo kwazoenda nani? Inini ndakaenda namukoma. Sei wakaenda namukoma? Ndiwo vakanga ndauya navo. Teerera uno you are too young still. But panyaya kuti panyaya tinaende kubatanidza vanhu right vanhu vanorarama panyika zvakaita sei zvakasiyana. Kuno munhu wekuti ukarora kuna atezvara vanhu zvinhu vanosimudza kukwasha koya mumwe munhu wekuti ukarora mukwasha vanhu zvinhu anosimudza atezvara koya mukadzi womumwe munhu koya mukadzi ari paupenyu anobata zvinopisa zvoita kuti musha wako uite usimuke hakusi kutonga murume. Domina ndokutaurira hakusi kutonga murume kutaura ndiwataura wati akauya mukadzi uyu akasvika pamba mukoma wangu asikazivi kuti
forge. Zvakatonaka izvozvo. Zvakaita kuti uyu aite se azive kuti maforge is 100%. Azvisirwo. Vanhu iripo ndeyekuti maifana kutsvaga pane obiters mushoma namaida kugardzisa. Kuti mwana mukadzi kuti ndochera mvura kutombo. But otherwise zvimwe zvacho rudo. Zvinzo. Ende usaona matrita kuti takumba kwako vanhu. Ufunze ndo zvirimuchi, ndo zvirimunyika. Ukaenda pa next door utona zvinhu zvakaita se zvakasiyana. Unoziva here kuti muchikarara mubani mukadzi munoziva mukadzi anokuti kupana ndanoita nhasi ndikweshewo. Unorega here kumukwesha mukadzi wako? Unongochikweshera chii? Rudo. Handiti? Saka rudo runobata zvakasiyana siyana. Nyaya iri papa ndeyekuti makatadza, nyaya iyi makairera. Makaitora nguva yakareba yakafamba muvanhu. Yaifanira kufamba muvanhu mumavillages. Kwese yaifanira kunge yakangopera papa. Tina vamwana vatikaona vachikokura vachitakura mabhara chiti vachipuswa nevakadzi namajaro kupucha chiti mabhara ndobwenywani zvako zvirimo izvozvo. Asi musha wakaita sei? Vakagara. Ende vanhu vanozozvara vana vane upenyu hwakaita sei? Hwakanaka. Saka izvozvo manje ukazozvitarisa maningi iwe semunin'ina kuti mukoma wangu ari kuda dzino mukadzi hamuna kwamunoenda. Zvinzo. Unofanira kuzvipa waya nani iwe muno? Kwamai guru. Right, ukona zvazvakaita. Iwe na mukoma. Iwe vaifana kutakurana vega vari tu. Pamusoro zvakafanana nemusuwo watikabva kuno. Ava vakapinda kumota. Sido katakwira bike. Ndokuchiona kuti ivo kuti vakuenda pabike hazviiti. Ndakwire chimotikari vakukwira. Vakasvika kumazuva mai ndo panaenda pana amai guru. Ndakati amai guru. Motikari zvaikusira ipana. Chigara pabike. Bike ndiri kuvillage. Ndogara kutakura iwanogara next my online. Chikwira pabike pana mukoma. Mochienda kumusirwa bado. Kamba imba ndapara papa tisa. Tofamba zvekune chi. Netso. Ava vakati aiwa. Handisikuita zvipo. Ndai zvekune bike mwana. Right. So ayarangu. Wakarambire zvakatawana baba. Ava makuseni tanga tabva kumba kumwe chete kwamuka 5 vaenda anditi vasvika kunze kwokuti ava ndo haya kunzi ndikati ini ndandagara ndenda seka ivo ava ndo vangashara neni ivo havasitaura neni kubva tibve muno mudare havana kanombotaura neni kunyangwe sesa ndinavo ngandinawo chaivo havana kanombombotosa kusvikaoneka vaenda ende tiri ipapo mubvunzo wandabvunza bamunini havana kundipindura ndakutsikana navo vekuti ndichabvunza ndikuuziva mubvunzo mukuuziva nditi wabvunza mubvunzo wokuti kubva patakabva kuno mukoma wake wekudya here musi watabva kuno kuvaedzanisa vakaita how many days iwe vari vachiti chakamire kubva vachibva kuno hapana chakachinja kuti chikafa wakavakumba chikafa vangoramba vachiromba kwako ndezvapiri vese zvotorototi semside because ndakaita 3 days andamba kudzoti bonde kubva musatebva kuno ku 3 days handiti sadza wachidya kumba kwangu every day handiti musi wabvunza sadza kugarden ava vanga varipo kati nanomboenda chikafu chinyi kuno kugarden handazoti ndiri kuita sei asi ndadzokera kubanha roga kubika chikafu 3 days dzese ndichibika sadza hakuna munhu ari kuyakoti zvikandindaita sei kati saka varamwa here nokuti vandibvunza chikafu garden ndikati kuno garden handina kungoendaya nechikafu kubva ndasiya zvakadaro asi pese apa ndichibiwa uye zvomwe mubvunzo vanzi nevana ndida kumbira kubvunza vokuti sadomba hana kusvikira achitaura nezvevana because sadomba akatori kumba kwedu kunzi vana handichavada zvanzi yevana iri kunyepera. Une vana vangani? Ndine vangu 2 plus vavo 1 nene 2. Sitenda sena mukadzi kufunga nobaba achigara pasi tenda sena mukadzi saka ndaunda wakachangamire mbudzi kutsvarira panhu kutiita zvimheimbwa ndambozamawo kwandinobvawo ndichivakiwawo kusvika ndauya kuno ndini ndakakwira da kuda kubatsirwa sabhuku ari kukuini sabhuku ariko amusoro iri ramukuti makamhanya kuya kunoku inini vangu vanditi tsvaga wekwako inini ndotsvaga wekwari wekwangu tombogarira nyaya iyi ndakaita saizvozvo vandavati vatonditifonera kana kwakauya ndafonera but ndakashamisika tsamba ichiuya namukubvu amadzidzi asati dzauya kuita se zvangatavirira nokunzi vetsvaga wekwako nditsvaga wekwangu tombotaura nyaya iyi asi izvo zvakaitika ndakazongoshamisa yatsamba kuya kuti apa mwaini nhasi okay ini ndauya nemota ava handisi kuziva hoza vanobuda 5 kumba pedza vanobuda saka ndozisarwa ndedokulanire usona yako
kumba masi yako nani? Kune vana. Vakura zvakadiwa vanogona kurara vega. Kune kamusikana kanguda grade 7. Hama dzako dziripiwe. Hama dzangu itori padhuze yanjodzi yangu. Vamwana sisamudorosha. Sabu wendia? Kwa. Saka unotubva paipe bonda usati wapiwe wewe. Handisati kachangamira. Saka nhasi so tikakutende murabwedze bodzi munoenda kunorara. Kamusore, ine ndakazvimirira zvirikwanisa nokuti mashoko atikambowira kare. Takananga takawira mashoko afananga akataurwa kare. Ini nevhende chitukonzi kuri kuite chini vana vako panapa. Ibva panapa hauna kumusha. Taiva kugadziriswa handiti. Mashoko tagadziriswa haana kupera akuramba ndiwo mamwe chete ari kuita. Ini ndiri kuti kana zvakakwanisika kusimuka hangu apo mwana wangu wacho mukomana ndanga ndamboti musikana grade 7 ndinokwanisa kuwana mumwana muchengeti ndosara nari grade 3 kuda kuratidza kuti imba yangu ite yakandipindura kuti mwana wako ndikangomona akabata mango yangu uchaona zvandichamita saka ndoramba ndakagara here bonde ini pari ndikuakirita nhasi ndozoti uchaona zvandichamita saka ndoita sei ndogara inini kumira kunzi imba kwandikazodzoka mangwana ndoti mwana wangu aitwa zvakati dari unondipa mwana wangu Rukwava. Uright here. Vanhu vari kugara sei unoshandisa serutani? Ferere. Ferere rumukadzi wake anogara sei? Dambudziko riri panani? Mukadzi mimba yanaye ndiyaferede here kana kuti akafeva? Asi vanombowadzana zvo vachipopotana vachipesana vachipenga vachidzoka panzvimbo ibodzi. Alright. Ngobuda pasi besemri. Inoti zvuya zviwanani. But pamwe pacho zvinoita sei? Ndanyanya kushedza kutaura niyo. Izvi zvakawanana. Hatisi kuda kuvarambanisa. Washinzwa? Asi kuda kupinda pamarriage yavo ndikutsura iwewe. Usapinde pamarriage yake. Ngavagare vakadai. Akaramba mukadzi uyu akarambana mumwe anofira ari mudota. Saka nyaya yatirakuita iwe iwe yekubatsira kugara zvakaita zvakanaka. Pane ngawe mutodidzokere kumba kwenyu mukoma kuna amai guru. Iwewe unofanira kutaura wakapfava uchiratidza kuti unoda amai guru asi uchingogadzira kuti imba imire zvakaita sei ndozvaikuda. Zvinzwa? Uruzvinzwa zvatikutaura. Taura chinzwa. Ndinokumbira kutaura nabameti bamini musape mukomasazi ndozoita vataura nedzimai yavo pakuti nasadza ndopakuwirira. Saka zvandikutaura izvi handisi kuti uri wrong. Aiwa, no hausapindire vanhu vakutaura. Taura nini? Ndinda kushedza. Sendabvunza kuti waino hama ndo zvamaida kuti ndiri kuti inini pano nyaya ndomagara. Mumba mavo. Saka ndati zviyazviwana apa sinda zvakaita sei? Ndipo unofanira kundisa ndatopedza. Tobva ipapo. Ukamboona ramba.
unoti kundebvu unoziva kuti mukadzi ndo unozizikana musuwo kuita sei kurara vese kuti mukadzi ndo zvavari baba saka kumonita imba yakadara sinotaramba wazvinzwa kana vakakutaura zvinenge ingotano wavaiguru ndazvinzwa mudhara zvamataura ndazviita sei ndazvinzwa ndicho aine kudzokera kumba kwayo chete usataura zvakafanana handiti waenda waipa usarege kuvatakura vatakure kuzvingosvika pamba mudhara takusiyai pamba pai upenyu amaiguru zvangaitawa kudare zvei pamba mota zviita sei tazvinzwa unitongo wakapfava tazvinzwa murume ndonyu bikiranai hapana mwana anobva pano vana vese vanobva vana neni onyara tinoimonita zvakafa wazvinzwa hauna kana mhosva asi ndichavatsura maso iwewo ndati mupoto kana vakatouya vachida nyimwa dzokera kuna amaiguru iwo paunosvika kumboita kuti amaiguru vana vari pamanduvani ndovedu wapedza basi chete usanzwe zvandikutaura usanzwe kana vanhu vari mumavireji kanani taimi inosara mukoma wako asina mukadzi nyika inoseka hatinei navo isataura zvakanaka zvokuvana next zachiti kudi zvinondata nenguva manesi ezvinomazano kana nokutoshedza kwacho because zvinotora nemumwe mabati yachimboendai kumba tichazochia ini ndini chakushedzai kuti ini taura mwana mupara kuremba kana ramboenda kumba kwedu kare handiti kuti vazondichera ndandapedza munda wese kuti ndachera makomba handiti wakandichera ndakasiya zvose ndakadaro handiti ezvinezvi kwandiri munda wese tapedza kurima but every day inge chimodzi muri kuitei panapa mashango kuenda kumba kwedu saka iye zvinezvi mvura yakuda kunaya plani yacho kana ndikanzienda nhasi ndinoiwanira ku ngatienda nogara pamba ucharima ndoucharima uri kuipa uyu mwana wangu uri mwana wangu akapa imogara ndinoendai mugara Feredo ndikukumbira kuti paunosvika kumba nhasi wazvinzwa paunosvika kumba nhasi netiweki iri kunetsa shuwa unogona mupanana kunosenda meseji pamura makutu zvakanaka kana masvika kumba manheru nhasi ndifonere kuwe namba angu ese ari kutelefoni mundifonere makuru mazvinzwa hapana anobva munorima ndai baba mudiki vakange vakuda kukupa sadza usaende kudya kwababa mudiki kiwosadza nemadzimai wazvinzwa usaende kwababa mudiki ndokumosadza namedhera simudza ukota mashoko erufu ndiri munhu wenyama changa ndinoteta mashoko erufu adokurai handizive asi ndati mashoko erufu orit ndazvinzwa kana achiuraya ndazvinzwa uraiwa ndakamuchira ndazvinzwa endai kora bhegi radzimai muende muende rega abati bhegi iyi kora bhegi vabata uri kumuende